Hello. Hello. Aende pane mati makaona pa marketplace. Tutangara pa $20. Svikai kushop pressure ndinayo yakawandisa ma customers. Ndati mhanyai pa shop. Ibe alright. Svikai kushop. Masura sei? Masura sei. Taswera. Muutsaga zvakaita sei? Ya ndo zviri muno. Right. Shop ndiyenyu. Wonai zvamuri kuda zvese. Chopinda. Yeah. You can get in. Okay. Thank you. Pinda shop ndiyenyu zvese. This one is beautiful. I understand, but I understand what Maria Pago, but I fortunately go on depending on it. Sure. But this year is for you guys. Put you €10, not for you to take the money. I understand, but the $40 going to take Amarula, Nema chocolates and a towel. Hey, man. One class match. I want to go on the pack and donate any plan because I would appreciate more education. Yeah, I think that will. I don't go out yeah. So, Maita Basa, I'm going. Maona zamruda. Yeah, two zog. Two zog. Muruzoga. Amdarus. Hozi imimi masvika ndichipeka zvinhu zvangu panapa ndizvo. Masvika ndichipeka zvinhu zvangu mata. Izvo zvimchiri nengo stock mbachu. But mandichaza kuita zvanga ndichiti. Aiwa mubude musina kutenga zvite. Zvinhu zvakachipa izvi. Yeah, zvakachipa. Ndipe mari tingadare. Zvinhu zvakachipisa izvi. Kudhura izvo ndemari. Makure kudhura izvi. Imukoma mubva metenge ndimi mubhadhara sei. Tipe kuno kumari. Tora iyi ndo inoenderana nemi yanga ndichikuudzai. Gift bag $3. Kubuda musina kubhadhara. Valentine. Apa uziro kutenga futi munhu wechirume. Thank you. Next time mudzoke. I hope unodzoka nemumwe bosi. Achadzoka neheyo. Munogona kudzoka naye kana achangamuka. Bude mushe. Musamhanye. Munhu tinodonedza zvinhu ipapa. Titoni mamwe evhale futi. Masiya change. Ayo, komuri kutyei kuivhale. Ngoma. Saka tasara nechipa.